yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulion TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika musvondo radarika iro nenyaya dzinga dziri kushungurudza mhuri yeZimbabwe zvakanyanya. Pane nyaya yakaitika kubudiriro 3 zvinhu hazvina kufadza vanhu vatatu vedwe vakafa vachiwira mumasuweji hazvisi zvinhu zvakanaka vedwe. Nyaya yevanhu vesiti Kanzuru I don't know kuti usimbe here kana kuti vanenge vakawandirwa nemaduties ekuita here kana kuti kuita sei, but most of the people vanoshanda kukanzuru vazhinji vacho nungo dziripo. Unoona kuti vamwe vacho especially iro team rinongoda kufixa mapipes vaondoswera vakagara zvavo vakashanda futi nepesi yavo mbijana zvinova izvo zvinhu zvinokanganisa. Kanzuru yagara vandikaonke kungodaro even muSouth Africa muno Kanzuru ine usimbe tozviziva, but haisiriyo nyaya yacho. Pakufa kwakaita vanhu 3 kubudiriro zvinhu zvakarwadza because vanhu vakangobudika kungonyukura 1 munhu atoonekwa, 2 munhu atoonekwa, 3 chii ma-investigations ari kurohwa zvisingaite. But iko zvine zvindi kutambira nyaya pari kunzvoni 3 City of Harare employees have been arrested and charged with capable homicide following the deaths of 3 people who drowned in a pit in Budiriro. The 3 suspects were taken into custody in connection with the incident, which resulted in the loss of 3 lives. Authorities confirmed that the accused are facing capable homicide charges as investigations into the circumstances surrounding the drownings continue. Patoshata vakomana vatosanganiswa nemacriminal record ndokwaitotoperera. I understand most of the times kana ukange une good lawyer zvako haisi nyaya dzekuti unoona kuzongonziwa kuti unofira kujeri zvakudaro because it's something chekuti chakaitika iera yakaitika uri pabasa. Most of the time vakomana vanogona kungoti futi vatotaura kana nangikini vakutaura vakaona defense lawyer nemusoro unogona kuti supervisor angataura kuti kwachaya nguva chienda the next thing takabva tatopuwa rimwe basa tichitongoenda takadaro. Kazhinji inowanzokuwadza kana kuti inowanza kubata munhu anenge ari in charge of these guys, anenge ari supervisor, because izvi zveunhu kungosiya pakacherwa makomba izvi hazvina musoro wese zvikuitika. Imagine gomba rinonzi akadzika 6 meters vanhu vanoperera kaimomo kusvika pakuzara richingonhina sewage. Vanhu vanosvika apa kuri kuma-news stands kune kuchigara vanhu vanopera kufa vachingowira mumasuweji momo. Saka veriwe nyaya iyi ndo payaveiko zvinezvi and special things kuna coach Rambo nekuzobudisa vanhu because pakuto 3 vakatobuda iva vangasirotozikana kuti vaenda kupi zvekuti vaigona kutosvika pakutotsakatikira imomo zvamuchose pasingatozikanwa kuti zvakazombonyasofamba sei zvinhu izvozvo nekuda kwema-situations, but because pane waniwo akazowira imomo ndiye akabva aita sei akaita kuti vanhu vaisa vabva vadeedzana. According to coach Rambo tikanzi aiwa maspirits evanhu ivo vanoramba vachideedzana saka wani wacho kuzodeedzana ndo zvakabva zvaita kuti patozikanwa kuti mune vamwe pakutsvagwa kwemunhu wani anganzi awira imomo apinda achinorescuwa. Ndo situation icho iri panapa. Saka vakomana ivava varegedzai tichazonzwa kuti vamboita vachazodii zvichazotongwa sei nyaya dzavo, but kwakutombonosanganiswa necabbage uku pakaipa. Kulion TV team asi vanhu vachishamsika. Kulion TV haichadzika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulion yeah. Information need